kana mauya obva mangoita muchitega vamwe handiti itai muchitega vamwe kana mauya ibvai mangoita muchitega vamwe ingoitai muchitega vamwe Right, I am sensing, get one. Yeah, ne? Pane namba dzandiri kutsvaga kuti ndivafonere. Havasi kubata, mirai ndivafonere straight. Mirai nditry kuvafonera straight. Munoona zvinoitika ndezvekudai so ukasikana. Handiti ivakadzi musaita advantage yekuti imimika munomhanya kwaSIS MELLY. Handiti
kana ina ndingotori nyaya yenyu ndisina kubata murume kuti nzoiside rake. Saka panapa ekesi yandiri kufungidzira pana because mukadzi uyu handichamuoni paonline sekutarana kwataita. Ndamuudza ndataura nemurume wako. Murume wacho ndiye atokumbira taiwa. Toda kuti manheru mundibatsire imimi mukadzi wangu aripo because murume wangu akutaura a lot. Ndofunga mukadzi azoona kuti kwakubuda zvimwe zvinhuku. Kwabva adi awanda. Hani muri kuona. Saka vakadzi musafunga kuti munee muchindipa live nyaya yenyu ka ndongomhanya nayo nchiti ndisingabvunzi murume. Aiwa ndinobvunza varume. Handi muri kuona. Handiti muri kuona. Handiti muri kuona. Ndinotobvunza varume kuti zviri kufamba sei. Kuti nyaya ibude. Saka murume pandazomufonera nditaura naye ini azengotaurawo zvakawanda wanda zvaangotaura. Hanimaona. Ndobva ndaudza madam. Ndikaudza madam kuti madam murume wenyu ati manheru ngakunge nyaya ngaichitaurwa. Handimaona pachabuda zvese. Saka imi ndima yene nyaya modi mumira. So ndikususpecta kuti mainini vangu ava nekuona kuti kuzoshuva vabva vadi vadzima havo foni yavo kana kudzima data ravo. Anoona because ndichiri kuvaona hangu mapictures avo asi vadzima data ravo kana kuti vadii handisi kuziva. Anoona because pandavaudza kuti murume ati tosangana manheru ndaona hangu mhindiro kuti yanga isina kumira zvakanaka but anyway haisi nyaya. Handitika let's hope makwana vadzoki kwatiri. Handiti havachadzoki kuno kureka itinde kune nyaya yechinumber 3 tingatosora tichineseka yechinumber 2 mira itinde kune nyaya yechinumber 2 tingatosora tichineseka. Regai tiite zvevamwe tiite zvevamwe tingatosora tichineseka naini. Okay, ndikumufonera neiyi murume wake ndonesa apa. Hamutizi kana vanhukadzi, hamutizi kana maya nenyaya dzenyu. Mazvinzwa? Munomirira nyaya dzenyu dzopera musauya nenyaya muchingoti munoda kushongoresa vanhu. Ndinobvunza both sides. Hanimaona kuti nyaya igadzirike. Right. Uyo ari online zvake akatomirira hana ake problem. Aripoyo. Kuzoshuva foot straight. Kuzoshuva la. Kuzvani kutochema wani. Newako murume apa manje ndiri disappointed ka murume wako ifollower yangu chaiye pano ifamily yediaries murume wako amira ndimufonere ifollower yepano murume wako ifollower yepano because pandatomufonera totaura kuti SIS MELLY imimi kundisendera message kwakanaka ndikati ndiri kukuda kune nyaya yako kune nyaya yako ndiri kuda kati aiwa ndinouya mama miraone kana uri fungo takangwaro chanaso mama ndounazokurwadzisa angachingokuvhundisira ake ndikati mufonere let's hope aripo paonline angachikuvhundisira mumwe wedu hatisviki pakudaro hatizosviki pakudaro mumwe wedu uyu then mufonere direct. I know kuti akatarisa ake I know kuti wakatarisa ako mudiaries mumwe wedu mugona mufunge. Ende madhari zvamuri kuita saka pamba techingoumana tichingotaura panapa tichingotaura toga techingoumana toga panapa shuwa madhayaris imi muchiita izvo zvamunoda vanhu rumini. Apo pamba here arogeza warugeza rega timumirire ari kutogeza ake aiwa ngauya yake nandoti kuda hapa aiwa unodziwa uchapedza simene ndakaudza mai musikana acho akandituka. Wakaudza mai vake mai vako vamwene vako ndo vakadaro vamwene vako ndo vakadaro ndakaudza mai musikana kuti musikana wenyu mai vemusikana akandituka mai musikana
Alright, mira nimbodza madiaries nyaya iripo ndeyekudai. Tine mudhiary wedu wechirume nemudzimai wake, vanhu vepano, ifamily yediaries, right? Saka hanzvadzi yedu iyi iri kunetsa mukadzi yakaita girlfriend iri pano. Mukona pane pari kundinetsa pacho mutoro wacho wandinawo. Girlfriend yacho iri pano. Handitika aita nyaya dzacho unoshaya kuti zviri kufamba sei. Aisa girlfriend kudaro, girlfriend yakufonera mukadzi chituka. Antimaona mukadzi asvika pakuti anetswa anetswa nehanzvadzi yedu ishi nekuda kwegirlfriend ishi. Saka mukadzi angoti simelini ndoinda indikati rikatimbowa murume wako kuti nyaya inofamba sei, nokuti handingangomanyiri kuti inda ndisati ndanzwa usaidhi remurume wako, ndipe nhamba. Saka ndokuti chindipa nhamba dziya dzemurume ndokuchibata murume wangu kuti ndona akati sisimeli kwakanaka here kuti imi ndisisimeli ndotori muhwani wenyu chai ndikati ndanzi kwakanaka. Handimaona tobata svikanzi aiwa mozondibata right time yachona iyoyo. Saka kuti ndifonere girlfriend right now ndandisina kuifonera, nhamba ndinayo zvese everything, ndandatangetedza kunani kuna baba kuti zviri kufamba sei. Anti muri kuona adonda ndofunga network. Handimaona haundigoni kuti ndimwenda kunofanira girlfriend ndisina kunzwa baba. Saka ndopari kuti audza mai vemusikana handiti ari kudanana nababa ava. Mai vakati vemusikana uyu ava utombofa kwavakonanisa kana kuvarambanisa vachidongovasiya wakadaro. Handi muri kuona. Saka ndimunoona mutoro wamunondipa madiaries, handi mazviona ka mutoro wamunondipa zvandandichitaura kuti hamuzive zvinenge zviri kuseri uko, ndo nyaya iripo. Saka kuti ndifonere musikana uyu right now handikwanise because baba asati tanzwa side ravo of the story. Ende musikana utogona kumufonera pano oti kweni ndakazvinyenga inde munovhunza inde munovhunza murume akandinyenga toti kudii nayo, toti kudii. Gaitira kumufonera back network yake ndainzwa chiti nguru. Let's hope asada kutorohwa izvozvo. I'm sensing fight kumbo. I'm sensing something. Mirai. I am sensing something. Munangari online izvozvo apa obva angoti just like that ongotaka kungodisappear yakungoringa. Mirai ndifone direct. Mirai ndifone direct. Mwoza tuzvo expecta kuvanhu vanenge vasipowo pano asikana. Vese vakomana murume nemukadzi tichingoningirira. Tichingotaura everyday shuwa tichidzidzisana panapa varume. Something is not right, Kumbao. Something is not right. Something is not right. You have reached the voice. Something is not right. Something is not right. Something is not right. Mirai ndifonere futi murume wacho. Manje anenge akutishungurudza kamanje kana akudai so. Akutishungurudza manje. Kusese singazazivi kuti zviri kufamba sei. Something is not right. You have reached the voice. Something is not right. Something is not right. Pane ranogona ndifonererawo nemwe nhamba kwavari. Pane anogona kundifonererawo here. Worth it? What is it, Sandy? Is this really worth it? What is not worth it? Aiwa, munoziva kuti munhu akauya achikudzai kuti SIS MELLY zvakadai zvakadai, tirakakudza nyaya yakakomba sei guys.
handingotangi nekumhanya nenyaya 1 handi ndimi munogara muchindudza kuti SIS MELLY verifyai handi ndimi munogara muchindudza kuti SIS MELLY verifyai handi ndimi munogara muchidaro saka ndinenge ndichida kunzwa kusaidhire muriwo kuti ndizvo here kana zvisi zviri kutaurwa handimaona kune zvimwe zvokuti vana ava most of the times unogona kuwana maybe vari kunetsana chinhu chidiki chisina nebasa rese handimazviona vachida kungokanseliwa nekungooneswa chete handimaona saka ndikwanisi kungoti nyaya yauya nemukadzi pano ndomhanya nayo handimazviona ndisina kunzwawo kune rimwe side saka unototi unzwawo kune rimwe zanzi tipei nhamba right tora nhamba queen 073 499 2207 vanogara ipiko Joburg vanogara kuJoburg akufona right akufona aiwa kuurayiwa hazourayiwi hake asi kurohwa kuurayiwa haurayiwi asi anogona kurohwa urayiwa haurayiwi asi anogona kurohwa kuri right foni yacho haichaji okay akapfanyirwa foni yangu last week izvi zvendasara nehaichaji hairingi vauya here bamnini waripo bamnini maswera sei mina ndifonerei pafoni yenyu kabatai kuwhatsapp bamnini vedu we mandishungurudza zvinhu zvamuri vanhu vangu mose moda ndidii bamnini chokwadi chibatei kuwhatsapp kwenyu ndifoni kuwhatsapp Hello. bamnini ndiri right bamnini kochiko muri kunetsawo munimainini kochiko bamnini chiri kumbonyatsoitika shuwa chii chii inyayei handisiedza kuzoitaura kuti mati yanga yakati mirai foni yenyu iri kuita noise mirai nditrai futi kuningirira ndiziva chiri kuitika chii regai ndidrope ndifonerei futi iri kuita noise ndiziva kuti foni dziri kupindirana papi idzi I don't know ndidai Katai zvinobasa katai but I'm tired ndaneta kuona ndafana sisimeli ndaneta weduwe hello makuninzwa kati chii chiri kuitika nhai bamnini ko chii mainini vari kuchemei mainini vari kuchemeiko nhai bamnini taura uri pafoni yauri iwewe baba waimboitawo zvechihure zvavo zvavaita but waihura nemasouth african ndichivabata many time ndichivabata nemadifferent girls but ndaiti ndikavaudzwa even ndikataura nevasikana vacho ndikanomuonawo musikana wacho togara pasi totaura I understand vasikana vacho and ndofunga wakaita mafoma girlfriends asikana ese andakabata but ndanga ndisina basa nazvo
but kune musikana anonzi Pamela Mutenda ndiye munhu andishungurudza kuSIS MELLY. Akatanga kudanana ndikazvibata mumba makatanga kuchinja SIS MELLY aiti akabvo basa ainyamba kuti ndiri basa iye anenge aenda kumba kwake waswera wese sometimes wanoenda wese kubasa wachiswera wese uzomudhiropa uzoya kumba saka ungoti ndikavabvunza anything wangoita zvinhu zvehasha saka ndakasvika kuti no pane zvinhu zviri kuitika something pane zvinhu zviri kuitika ukangoya mumba unongoti pawarara ndipo posaidhi ndiroro rawarara iroro haamuka iti sevanozomuka nealarm even kana wakazama kuvabata unongodzoti no ndakaneta tinozoita then ndotongosiyana navo saka SIS MELLY zvakazoita one day ndakasetera foni yangu mumota simiri ndakasetera foni yangu mumota dhei racho wakaindonomutora kumba kwake wakaswera vari kubasa vese azvona zvese ndikazozviona ndikatanga kuvabvunza kuti ko chii chiri kuitika vakabvuma dhei racho rekutanga akati madini kugara madini masiyana nezvinhu izvi musikana wacho ndikataura naye dhei racho akatoramba kuti no handidanani naye ndazvibata ndidanani naye ndikati allright nyaya ndikafunga kuti yapera SIS MELLY vazosvika dhei racho akati tanga tisina kana chikafu mumba tisina kana chikafu mumba musina kana seni even kana reni tanga tisina mwana asina kana chekudya ndopa ndakaona ndichibate foni yawo ndichivhura foni dai yakabva yaenda akasiya iri kumabhengi kwekwe kuma-ewallet kwekwe saka ndakabva nangobaya bhata nekuti unobuda list yese chibva ndaona nhamba dzake atumirwa mari yaatumirwa azvo apa mumba hamuna chikafu ndopa takaisa hasha SIS MELLY ngati wai uchizoti unoprefer kutumira munhu mari yerent isu tisina kana chikafu tikarwa tetepo bonini SIS MELLY ipopapo nyaya ndikafunga kuti yapera then ndikangoti ariganisane nazvo taurako network ndigrow ma-ice blocks umacrashe ndigrow ma-crash the ice blocks network right apa ari kuti ndikafona direct futi haisi kuita saka ndichaziva kuti ndodii ndikamufonera zvedirect ari kuti foni yake yakanaka yakapontiwa last week iye haisi kuita regai ndifonere murume wacho timbowa crash the ice blocks mira ndifone direct pamwe network yomumba kwavo inonetsa nedzemudzimba idzi mukamurume hachabati foni yelo sorry network yenyu iri kunetsa tandotira kufonera bamnini murume wako haasi kubatawo futi foni pedzisako ndobva taurako ipapapo zvinhu zvakatanga kunetsa ndikafunga kuti pamwe adini wasiyana saka ndakaramba kubva ndati rimwe dhei ndikandimufone nditi nditaure naye ave ndakataura naye ndikamuzoti iwo unombosvike pausonondirupa uruparadze imba yangu here ndikatomuchidzira ndikati uchaona apo kana wakurwara akati ndototyira wakanditumira ma-ARV akati uri kumwa here kozi ndototyira iwo ndo chamama achitondituka zvinyani ndikamuudza murume wangu ndopa ndakatora foni ndichirekota zvaitotaura ndikafuata mameseji akatora foni yangu akagura nepakati iyo bamnini last
week akatora nefoni yangu akagura nepakati iye atoripo pakomskana achiti mukadzi wako ane dzungu anofarisa asi tinonzima apa chikafu hatina panenge achitumirwa mari yedu vari padhuze repamunini safoni yako palawo dzitongowawo dzedipo pano pafoni yako ipapa varipo izvizvo wafonere pafoni yavo iwe wakuta mari yatinenge takachengeta wakaona kuti havana mari watoendawo wanoti ndipe mari ndichinji bamnini toda kuzama kubatsirai imimi nemudzimai wenyu saka mukaramba kutaura nesuka imba yenyu ichazofa kana imba yenyu yazonyatsopararaka down the line pamuchazotanga kunyatsofunga kuti rega ndinde kwasisimelika indinoenda kuti aiwa musotoda kubatsirai makandivhairira mukandiignowa handiti hatina kuya kuzoputsa imba yenyu toya kuzokubatsirai because mese muri vana vadiki handiti yo haunozowanza wawedzerasi okay ndifoni pafoni yavo vati ndidai vati ndifoni here vanozorega kudaira alright regai ndifoni hapana kumira musha bamnini toda kubatsirai hatina kuya kuzoputsa imba yenyu saka imi mukativha mukaramba kuti kutaura nenika ini ndiri sisi venyu ende zvakare hatina kutiza pakutaura nemi pana vanhu vasvika pamba saka munhu yaya kuti handizivi kuti haatona respect bo ndamuzoti nyaya dzakada dzekugadziswa hatifaniri kugadzisa paina vanhu vanoti pati pamwe vanhu vasvika okay hazina kana basa vanofana alright maini tazvinzwa bamnini chiti paiwo chichiri kuitika what's going on nyaya iri kunyanya kunetsa ndekuti haini mudzimai wangu nditeererawo kana zvendotaura chaiko chaikoka haachachiteereri kana anything ndinotaura zvinhu zvese zvinongoti ndezvekunyepa izvezvi mota pese petinobuda mota munoiswa kana mafoni 2 anenge achirekodha pese petinofamba nyaya dzendinotaura nevanhu vangu kubasa kana vanhu ndoshanda navo zvese anozoti manheru kana achinditarara otora mafoni aya oteerera nyaya dzese dzinenge dzichitaurwa kune dzimwe nyaya dzetinotauriswa vanhu varume zvongotaura nyaya dzese saka zvinhu zvedu zvavangozara I think almost 6 months akutosvika kana gore makudai tinombozveti pese kana tichitobuda netobasa mumota mune mine foni ko nyaya yapamela yanetsa iyi ndei nyaya yapamela nyari nyanyondinetsa ndeyekuti nyaya yapamela akandibasa ndikaita zvidzakaita saka iye achingori nebhishisi yongoti anytime ndenge ndiri kuna pamela ndozvarongofunga ndo nyaya dzanenge achingofunga idzozoti pai but pamela anotuka mudzimai wenyu kamanje akazviwana kupi zvokuti anotuka mudzimai wenyu akapiwa nani go ahead pamela wakatanga I think nandiro pekutanga vachifonirana vakafonirana vachitukana vakafonera vachitukana saka inini nhasi ndangozoti watukana ina anyatsoziva kuti nyaya yacho yambotangira waita sei zvazosvike pakutukana nezuro akanyepa kuti ndikuenda kuquotation ndikuenda basi akaseta alamu ye5 o'clock alamu iyo yakaseta asita alamu ye5 o'clock iyoyo ndakazotaura nyaya dzendakataura akazononoka hacho but alamu yanga asita ndeye5 o'clock ina ndinazoti ari kuendesa saka paakabuda akazobuda ndofunga kuma27 ndopakaita straight kuenda ikoko kwaanogara pamela wacho but anofunga kuti ndanga ndisingazi ndopaakabuda akazodzoka late yaakauya kanekuti ndanga ndiri kubasa but makuseni acho kuma8 o'clock pane umwe murume ane ex-husband yake nevamwe varume anomuziya ndakaisirwa message nenhamba dzatisingazivi zvikanzi iwe haisiyo nyaya yakanetsa kuti last time here ndiri kuona murume wakakapati pake mota panapa kumuka makuseni kubva kumba kwake kuyopaka mota but handina kumupindura ndakangoti izvezvi here akazopindura kati makuseni pandakuudza kozi akabva ako online vanangoti hazvina basa ini ndakazosvikawo ndakazosvikawo noti no akunzi usapinde mumota anofunga ndiwabatira kuti mota usapinde mumota munenge mune foni anobuda kunze echendo basa kwese akapinda mota anoenda kumabasa ese nezuro nofunga kanzi ndisapindoka ini ndinofunga kuti vamwana last week akaenda futi kwaakaenda ikoko akaenda kwaakaenda akaswerapo akazoya manheru chiri
anoramba nasina kuenda kuti uyachiti 3 days gesitimate pandakarara naye pandakarara naye ndakatanga kuchipinga kudzasi ndikatanga kupiswa ndikauzoti no ndiri kurwara ndikagarira mvura inotonhora ndikagarira soda chikaita nani kuswera nezuro patakambosangana kawani kusangana kwatinenge otoita zvekukumbira patakasangana nhasi simweni ndazipera ndichirwadzirwa ndikauzoti ngatendo kiliniki zvikati muna ndirwari mapirisi efamily planning onumwa but mapirisi efamily plan asati ambondiita zvinhu zvanisa ndasangana nazvo akazina ndirwara ndikwanisi kuendako right bamnini chirega nditaure zvamunini nabamnini wangu avo bamnini Berlin achibva kumba kwavo muchimuroora imimi kusidza kumba kwavo hakuna here bamnini achibva kumba kwavo Berlin muchimuroora imimi kumba kwavo hakuna sadza here chakaita kuti muti ndoda kuti ndikuroore mukadzi wangu tigare tese chii right wawana mukadzi basa remurume kumukadzi chii basa remurume kumukadzi kugara nemukadzi zvakanaka muchiita zvese kana izvo zvekurara zvepabonde muchiita zvese muchiita zvinhu muchifara but pane time yekuti kana iro bonde racho rinosvika pakutogohwa bondi kutaurisa kana pane vanhu vane imwe respect yekuti anoshowa kana kutonhu yese kuti pane zviri kuitika akasvika pakuudza nemashamwari angu kuti murume uyu akaita zvakati nezvimwe zvisingaiti kutaura pane vanhu saka izvozvo ndo zvakaita kuti muite reason yekuti muite pamela here ndo reason yakaita kuti munonyenga pamela here aiwa zvakatoitika nyaya dzesina pamela dziri kutotaurwa ndopayaitawa mashoko iwawo mangwana cheyetete munhu ari kuenda out naye anenge ari paoff ndiri kuzviziya zvese anenge ari paoff mangwana ari kuenda out alright Berlin ndakanogotaura nabamnini wangu takunzwa handiti mukadzi wenyu ane makore mangani bamnini mukadzi wenyu ane makore mangani ari tena 25 handiti saka toti munhu mukuru here kuti mwana mudiki mwana mudoko handiti imi mune makore mangani 28 saka toti muri munhu mukuru here kuti muri mwana mudiki wonemi right zvino kana imimi makunyima mukadzi bonde moda kuti ariwa nepi kana mukadzi akukumbira bonde muchiramba imi muchiti kwaisex haichanakidzi imi muchiziva kuti muri kunopiwana pamela munenge muita mukadzi uyu bonde ariwa nepi naibamnini ini ndiri sisi venyu chindibudirai pachena ngatitaurirane ndiri maiguru venyu handindiri sisi venyu bonde munenge muchiti ariwa nepi chii chiri kuitwa napamela chisiri kuitwa namainini urai tigadzirise because ndinoda kumira pakati handisi kuda kutora any side raanybody toda kugadzirisa kwese because muri vana vadiki muchiri kunida guidance ende matogona mukauya kuna simeli because simeli haisi hama yamu yemukadzi haisi hama yemurume saka ndinenge ndakamira pakati handina side randotora pari wrong ndongokudzai kuti iwo uri wrong pakati handiti inini nyanondinesa ndekuti angu mudzimai angu pazvinhu zvese zvacho ari right handina problem naye asi nyaya inondinesa ndekuti haachandirespect nyaya nayona inondifungisa kure inosvika pakunditi whatever zvinenge zvaitika handisina kana basa nazvo kana nditi hakurespecti imu anokutuka here mudzimai wenyu anotuka anorova kuzorova nemukadzi hakurutirowa ndiroyo asi anongotuka hake chikafana kubikira yake Berlin chimbonyarara chikafana kubikira yake zvetanoita chiro makumba chivhura imi muchitoramba kanotovhura zvake imi muchiramba ndizvoka zvekurara tese zvenini kurara noitagara totorara tese but iye nyaya dzake ndedzekuti anoenda kuenda anongomukira mudziyo angotaura dzimwe nyaya dzinenge dzisiri anechentisase zvemunenge muchikana kuti tombotiwo waenda kubasa waswera kubasa unongotori bhizi nezvonongotori bhizi unongonzi uri kuna family every 10 minutes anenge achikufonera nevidhio zvafana nezuro makuseni aindifonyera nemavidhio ko
ndikasvika pakudaira foni hapana kunisozera ndadaira foni yake nezuro. Alright, naiba mnini ndoda kubvunzai munyese nipindura zvinhu zviri frank. How do you expect mukadzi unoita kurespectei imi muchimunyengera magirlfriends anoona every time kudai anokurespectai sei? haipona apo pekuti magirlfriend ndotoziva ndakakanganisa ende ndogona kungozvigadzisa zvinhu izvi zvino ndagara ndozvigadzisa chakazoita kuti nditsvage kuti umwe munhu ko takakobatana mashure tikataura nezvitakataura ndikashama zvinhu zvotaitwa mashure ngazvidini ngazvichipei. Because chinoitika parespect bamuni ndechekudai imi mukashiwa mukadzi wenyu respect handichika akasa mukamurespecta naye anokupaiwo respect yakakwana but mukamuhurira mopa girlfriend yenyu nhamba yemukadzi because pamela nhamba dzemukadzi wenyu akadziwa nepi mopa nhamba dzemukadzi girlfriend yotaura zvainoda kuti iwe shamwari wedzikama ini murume ndindichoseri naye and wati achibudisa magaba ema-arv mukadzi anokurespecta here pakadaro? haipana pakurespect ndakangomuudza ndikati noona pamela takangoita zvatangoita nawe ndakatoita mistake but usarambochiteurera vanhu ivonawo ngochifunga izvo vanosvika pakukusendera magaba ema-arv vanosvika pakukuda zvimwe zvinhu zvinokwanisa kukusvitsisa mwoyo wako iwo zvinova seserious. imi magaba che-arv pamakaenda kwapamela makanga mambomaona? hapana zvese zvanotaura mameseji hapana meseji anonipangira foni yangu mayachiubva kupedzisira sisimeli ndakataura nao ndofunga pafoni yangu kana yachiriwo akavhura foni yangu zvese sisimeli dai foni yendina ndakusendera izvi zvese zvaanondituka because I was recording everything even mayacho akandituka akatiwanewo afaniwa aufoka aparagani. Alright, saka bamini muri kuda here kuti tichigadzirise tibatsire imba yenyu imirei kana kuti imba hamuchadi? haini imba yamundoida nemwoyo wese cheuche. Saka muchamupawo here bonde mukadzi uyu nhasi? Ari kukumbira bonde mukadzi uyu muchamuitawo here nhasi chaiyo chaibonde zvakasimba chaiko nekumashure nekumashure muchaita? Ndomuitira zvese zvanenge achida. Nhasi munogona kuzomborai regai timuenda kuna mainini tizikozodzoka kwamuri. Berlin kwaiwa inda uchiisa foni dzako mumota yemurume uchirekudha murume iwe unochizvitirei? Inda uchinotsvaka makodo mugupi? Tete zvinhu zvakazoitika ndisingakaudzei kuti ndakazoisa foni anonyepa kuti ndinge ndiri kubasa achiswera kugirlfriend kake ukatotaura nawo kuti hatina kana chakati kana ukatotaura nawo zvakanaka anokupindura rafu and vanokupindura rafu anobva atonorara kana akupindura rafu anogona kutora mota yako atobuda ozodzoka kana mandiri hazvisiri zvozoimboita kana ndambowabata nemagirlfriend but ndakazoona chino zvinhu zvachinja even pekutanga pamagirlfriend ekutanga ndinombobvira ndambowabata nefoni ndofunga ndakabata 4 or 5 but anombobvira ndambobata pefoni pefoni apo ndakatotanga pemusikana ndatosha kuti ndozviita sei because kwanga kuri kure kubva kuerekana ndofunga 2 months date 2 months date babanale kana wa7 kana phone number ndisina zemusikana kuti ndakamubata sei anotaura. Alright, Berlin iwe uchiisa foni mumota iwewe saka wakaachiva chii chawaitsvaga iwe chawakawana iwe chiri kukupa happiness chawakaisira foni mumota chii? Ndiri kuzwisisa kuti sex paka pasina ndiri kuti iwe kubva zvawakaisa mafoni tutu mumota umu handiti wakaisa foni uchida kubata evidence handiti ukaiwana evidence une pisi here neevidence yawakawana une runyararo remumba mako? Une runyararo here mumba mako neevidence yawakabata nekuisa mafoni maviri? But wazvibata kaBerlin hauna kuisa foni ka1 wakaramba uchingopa makuisa mafoni chete kuti uwe zvimwe handiona. Berlin alright, it's okay Berlin chireka ndichikudza Berlin chinhu chekutanga simba rekufonera musikana uyu unoriwanepi? Simba rekufonera mugirlfriend uyu unonge uchiriwanepi? Mamwe magirlfriends ese aya imbomira iwe baba iwe murume waBerlin chimbomira titaure nemukadzi wako.
anotedzera zvinhu zvaasingazivo ndio unokwanisa kundibata kana usingadi zvemba isiya kwato kunetsa kushungurudza munhu mazvona atondifonera ega nhasi ndopana zomufonera ndidotaura naye akandituka ndopano panakamufonera bega nekutaura naye pawhatsapp. Alright, Berlin unoshanda here? Handishandi pesa apa indirambidzo basa kuenda kubasa apo pakazovhura foni yangu last week ndopakazotitsvake basa pesa apa indirambidzi kuti handina mukadzi anendo basa. Iwewo imba yako uchiri kuida here kana kuti murume waneta naye? Imba ndoida sisi but kana ichiramba ichiitira munhu wakandingakwanisi because isi mari yakanga takachengeta kuti titi hapasina kana chiro ari kuchinjechira achinopera renje asina kana mari isisi anenge asikushanda but mari tinenge takachengeta anochinja chinopera munhu renje nekutengera chikafu ndochiita munhu ainini anoshandiswe kubhatidza mari ndichichaite kupfeka ndichichaite kuti tiite zvinhu zvinooneka kuzimba but zvinhu zvirongerwazo nezvekuti mari iri kutorwa ichinotsindwa lasitanga akandokumalanga katinda 1.5 kundokumalanga ndisingazvizi kuti ari nospenda tinorara ese muhotel 1.5 US dollars. akachinja yakaita 1.4 Okay, right. Muningina chireka tanga kubatsira iwe wesataenda kuna bamnini ava sekuti ndo musoro wemba tosopesera navo. Muningina wangu chekutanga foni yemurume haivhurwi. Uri kunzwa muningina? And vamwe vanoti chako ndechangu, but in these times and era varume ava foni dzachona ukatobata unoita BP unochema zvauri kuita izvi. Usarekodha murume uchisa mafoni mumota uchida kutsvaga makudo mugomo. Ukakwira mugomo izvozvi unotsvaga makudo gomo rekuJobe kwenyuko kusina kana makudoka unotomaona. Chero mamusina makudo unotomaona. Sina nezvokutsvaga makudo uchirekodha. Antika zvinhu zvevakadzi. Ende zvakare sina nezvokupindura nemagirlfriends emurume wako. Iwewe kana waona zvinhu zvakadaro zvaitika inokuti unenge uchirwadziwa, taura nemurume wako. Antika ausiyana ndikuzvinzwisa kuti waitaura naye asinganzwi ndichaenda kwaari. Taura nemurume wako antika wotaura naye kubva nhasi newewo nyaya yekuti unenge uchiita basa rekuti unodzida urespect murume wako. Respectawo murume wako kana iye achikurespectawo. Anditi kana aiwa ndiri kuita aiwa ndiri kutaura kuti kana azokurespecta anditika munhu anoda unofanira kuti newe umurespectewo anditi bamnini chihure zvakasara chihure chakadyiwa nembwa muri kunzwisisa chihure chakasara muchafa needzi muri vana vadiki munofunga kuti mukakontinya the way amuri kunzi munobatira magirlfriends 4-5 do you think makore 35 munosvitsa here? No, ndipindurei musanyarare. Makore 35 munosvitsa here kana muchihura zvamuri kuita izvi? Respect yamunodhimanda kumukadzi, imi muchivatira mukadzi, muchivata musipo, muchiunza siki mumba, antika muchiita zvapamela uyachi muchiregedza mukadzi wenyu akafonera akatukana napamela, imi munouya muhlasira mukadzi. Instead kuti mundotsura girlfriend yenyu kuti simba yekutushora nemukadzi wangu unoriwana kupi? Munomira nenhikikiri, munomira negirlfriend. Saka anokurespecta isei. Musadaro bamnini. Respectai mukadzi wenyu. Respectai mukadzi wenyu. Mupei respect mukadzi wenyu. Mukamupa respect mukadzi wenyu mwana mudiki, mukadzi wenyu mwana mudiki stereki. Mukamupawo respect, right? Munoseva mari mba menyu. Maseva mari yenyu yakuenda muchibuda kutenga mudziyo. Imi mozvomora mari yaya muchinodya mari naPamela. Handika. Saka Pamela ndiye mudzimai wenyu here. Iko zvino mune mwana munonzwa sei mwoyo wenyu kana uchibuda mumba musina chikafu muchinotora Pamela muchienda kunogocha. Munonzwa sei? Rega ndingokubatira panyaya idzodzo. Panyaya dzekuti mare, zvekuti mumba, zvekuti chikafu nenge musina. Apa nenge ungotaura kuti nyaya iwedzere. Mari yatakatochinja nayo. Ndaitoda mari yekuisa transport nezvimwe zvinhu zvakaita kutokavha pamba. Kutoti ndingatora mari inenge takabhajeta tochinja kuti nda kuenda kupa girlfriend. 4,000 yamakachinja izvi. 4,000 yamakachinja. Atinobhadhara rent. Makabhadhara rent ko mari yakapinda nditi makabhadhara zviberete zvamakwereta mari muchipa girlfriend makati mubhadhara rent pamari handiti makakapa zviberete mari aifaniwa yakabhadhara rent makapa zviberete yamezoba naani akawanda mazviberete zvinhu makatitaurei kune mari dzebusiness dzinopinda zvenye tichibhadhara vanhu kusvika zvinhu zvemenei ndinotokuudza munoziva nyaya
kana mari zvese zvinenge ndaita mari cheche ndinotoya nayo pamba. Plus foni yangu haina chisowa rumba umwe ndoshandira nongoita mari muaccount. Ndinotomudza kuti mari yebusiness kana ine business ndichada kubhadhara zvindatenga ndichada kudai ndichatoda iso. Profit inenge yasara tinounza mari totanga kuonera pamwe. Inini nyaya chete yaingonyanya kundishungurudza inyaya yekuti pese kana pendinofamba vantu vakashamwari dzangu dzinosvika iye anoenda kutozwa marekodhi aya bhozi akatozwa imwe rekodhi zvizi ndakutokangana kutotaura zizvo bhozi mune foni here umoti ikati mimi munondibvunza kuti muri iye mukadzi wangu yaitonudzwa kuti shamwari yako nyingi yakadhasi yakabvunza kuti mune foni here umoti kutaura kuti paitowerenga marekodhi iyonawo ndobva akatoona iwo ndobva akatoona rekodhi iyoyo ende mashamwari akatete ari mafoti ndinobvunza kuti koiona ende wese vanotrita vakadzi wavo bhedhi hapana kana vanofamba nemota dzinotyisa but vakadzi vanotengesa mabhedhi this the same ende wavo vanhu vavo vanongoita zvemagirlfriend izvozvo. Aiwa bamini nyaya yemagirlfriends bamini nyaya yemagirlfriends ka toda kuti muchere chikomba mufidze mukadzi wenyu ari kuda imba yake hanti imi muri kuda imba yenyu inomira sei kana muchiri kungoramba muchinyenga mukadzi akanyengwa mungafara here imi bamini mukabata foni yemukadzi ine chikomba munganzwawo sei? Saka imimi mukamuitira magirlfriends esaya saka munoti munoexpect afile sei alright ngatimbotiirindira hanzvadzi yenyu ndoya ndichikuchemera sabhudhi wangu kuti ndezvikuita murume wangu munondipa mashoko ekuti chi mashoko enyara dzamunondipa ukati munondikansela muchiti kudii ndiri sisi venyu ndauya bhudhi murume asi kuvata kumba anditika murume ari kuvata kumagirlfriend kuna hure rikutondifonera chindishaudha everyday richindishowa maarv munondichi kudii sasisi venyu mbotaurai sehanzvadzi yangu indiri sisi venyu panguva ine munoti chii? Right, saka isoudzawo mainini kuti wamboenda kumba toudzawo kamainini kuti wamboenda kumba kwavo aiwa kamati imimi hanzvadzi yenyu munoitaurira kuti chimboya kumba saka isoudzawo mainini kuti mainini chimboendai kumba zvoita kasi kumunyadzani munoti muri kurwadzirwa semwana wamai venyu ko uyu mukadzi wenyu wamusi kurwadzirwa uyu saka mudati adii? Ndotanga ndambo zvakafana yona maina lady ndotombosvika yekutombogara unawo pasi ndichitokanyatsombotauura naye kwenu but nyaya inongoita unotaura naye chirudzii oriwo uri kuhura hanti ndiwo uri kunza uri kuhura uchi alright bamini pamai vatana pamela uyu maishandisa makondomu ndaishandisa makondomu ko kuvariwa kuri kuitwa mainini kuvazoenda kukliniki ka handiti chii kuenda kuvazoenda kukliniki kamainini kuvaviwa kwavari kuita kuchii? Kuenda ndonyatsokudza chokwadi inini kana zvekuti kana siki since in my life handichandambobatwa nesiki inotanga kami because mamusingahuri kabamnini kudhara manga musingahuri masangana neanayo kasiki mukapiwazvo zvekuti kuklinika nogona kungoenda bodzangu unozoriti pane zviri kuitika paya but inini hangu zvekuti kana last week takatobva kumatesti zvese zvanga zviri right ndotozoti kana ndichiita musikazwa wangu ndopota ndichimbo makatestiwa last week imi nani nemudzimai ishuwa here nhai berlin ndakaramborara nawo tete kuzodaro so ndinozoti ndakazvikanganisira makatestwa here ndakatestwa vakasvika kusira namota asina kana kupfeka chete ndikasvikira redhendi wasina kana kupfeka ndopanakati handikwanisi urara nemini ndiyo redhende mukakwira musina zvikanzi wakazoendera unotira wakazoendera matesti zikazichaenda tete akakwira nakadaro tete wasina kana kupfeka ndopanakati mumota wakavabatepi iwe waenda kupumalanga ikoko wakafamba ichikwira nauri mumota ichipaka mota ichikwira nauri mumota usina kupfeka kwe wakazviona kupi wanga uri kumba iwe vachienda kumpumalanga ndizvo pandakaisa foni iyoyo unotoseka usingadi asi vaina ledhika so wakaisa foni yairekodha chii yairekodha vhidhiyo kana kuti saka pavaita zvinhu zvo vari mumota wakauya ukatoona pafoni iwewo saka zvino wakanzwa sei wakaenda foni uchivaona vachiita zvinhu zvavo mumota
wagadzirwa ndikaenda kuchipatara vakatizoti infection ndikasvika infection yacho hapana kana chakadini ndikaenda kuchipatara mwana wangu ndakamurumura ane 9 months asati asvika ndikatirega ndirumure ane 9 months because mishonga enda kupiwa yekurwadza ndisingazi ndaiti akasvika mumba hakuna chide pazvinenge zvaita waitomutsa unge generate pazvinenge zvaita zvacho uchimbopedza uita nawo waibayiwa kudzasi kubayiwa kutenge kune tsoro ndakabva ndanetawo kutenge kuchipatara because pane pandakapedza mwedzi wose ndiri kuchipatara chichipa maantibiotic ndasiya mwana wangu achiri saka ndicho ndopakati no haukwanisi kumwisa mwana uchibva kuchipatara ndikati munongurumira ane 9 months ndoka ndakazoudzawo shamwari yangu patiri kure shamwari yangu ngati ai ndiri kurwara but handichakwanisi kuzviandastenda ndakutoona kuti pane uroyi uri kushanda ndisina kana kumbozvibata kuti ane girlfriend rarutoenda kunaro kunoazviri kuti riite nhungu ndoka ndakaenda neshamwari yangu kati pane madzibaba ari kuno pane munhu ndoka ndakaenda kunobadzirwa nawo pandakaenda zvikanzi no muri kuzoti mumba menyu makagadzirwa ndikati handisikuzivi ndikandototi munhu iye afona after 3 days muchaona ichifona then after 3 days obva andiudza zvekushandisa after 3 days munhu iye akabva afona akaaita nhangu vakona zvikanzi kudombotrai kuita sei ndikati iwe ndiwani zvikanzi chii chodombozama kuita vatotaura zvese achitenga ari kupumuka here zvezvi kutaura zvikanzi manje imamupi makandibona murume ndewangu ndakasotangodari naye kudhara manje zvaudotanga izvinobva ndiye Pamela uyaidaro ndiye aitaura dai musikana imuchangana vachangotaura toti he ndi unonditi ndisabate nhumbu izi ndinodai ndatone mwana asine 2 years undikanganise achingotanga kuhomoka zvisina mbudu vandaudza murume wangu turuzere pane musikana afona akati zanzi anopenga tana naye vandazoka futi kuna madzibaba ndibva ndataura kuti munhu ndakadini ndakamuona but ndingoti ndikadaro kuti zvinhu zviramba zvichiita ndichirwara obva andipa zvinhu zvekuti ndishande but zvinhu izvo still zvinombondibata kana after kana 1 month kana after 3 months zvichirungondirwadza but ipo pakatoda kuti marriage yawo igari murume ndewangu ndakatomugadzira right ndipo pandakatangoita ati break apo kubasvire kwacho ndaingowabata nemagirlfriend iye kuzondigadzira ndo ndakangoti saka munofunge munhu achisvika pakundigadzira ndiri kuchipatara aitogare ikoko right vakutestiwa guys vana vakabva kunotestiwa last week vakabva kuenda kunotestiwa last week so but I think unofanira kudzokera minor lady because of that infection yauinayo unofanira kudzokera unopiwa macream nemapirizi kana nemainjections that infection yauinayo bamunini makanganisira mukadzi wenyu nguva yareba inzwa iwo tsitsi handi kana muchida mukadzi wenyu zvavati munoda imba yenyuka hamubati mukadzi wenyu so munhu anoda munhu wake love is not supposed to hate like this hanimaona mukana mukadzanya kuchema pamberi pevanhu kudai soka arwadziwa ari kurwadziwa hamuzodi mangwana chidhumbu chitunha mumba menyu handiti kuti muchibva kubasa mwana chitunha chakatirabada mumba menyu nekuda kwedepression kana nekuda kwestress dzenyu chinjai maitiro enyu bamnini chinjai maitiro muri kundinzwawo here bamnini chinjai maitiro enyu mukadzi uyu kumba kwauzizarai veko handika iko zvinezvi bondo racho munhu anenge mafeelings emukadzi munhu anenge akudawo kunzwa kuda murume wake oita kutokumbira shuwa ndokumbirawo sex apa zvachipedza obayiwa zvekuzasi kuya handiti maona hazvinyatsofamba chiitai kuti mukadzi wenyu chitaridzaiwo rudo kumukadzi wenyu handiti berlin ini kwandiri yafree kuuya anytime ende ndakutokutaai follow up ndida kuzva kuti kumba kwenyu magara zvakanaka bamnini nyaya dzana Pamela dzisenai navo siyanai naPamela vese ava siyanai nemagirlfriends bamnini konzendeti kana mukadzi wenyu muchichiva kuti apfeke matrauser asingapfeki mutengerei matrauser apfeke kana muchichiva zvamunoona kuti kune mahuman hair arikupfekana nana Pamela munochiva tengerai mukadzi wenyu apfeke tengerai mukadzi wenyu chikafu murume ndiye mutungamiriri wemba ndiye anoprovidha mumba you are the provider ipai mukadzi wenyu agara nechikafu mumba handiti ndizvo ipai mari mudzimai wenyu aitewo zvokuri kwamusoro achiita zvaanenge achida handiti muri kuona muri kunzwisisa iye zvino mukadzi wenyu akatsamwa saka muchamuripa sei mukadzi wenyu akatsamwa nyanya kumuhurira muchamuripawo sei imi mainini murume anorespektwa respektaiwo murume wenyu handitika musichiregai zvokuisa mafoni mumota izvi honai makuona vanhu vachivata vese mumota vachienda kumpumalanga vachimisa mota padondo vachivata vese matokwira bp zvakare siyanai nekuisa mafoni mumota kana zvainyakurema pfugamai muudze mwari kuti mwari zvarema handimaona kana zvainyakuremesai chako chako imbotitai mabhegi enyu minde kumba handika vasare vagara naPamela wacho iyeye
Saka ndakubvunza iwani kuti imba ini munoida mukati imba ini munoida. Saka indanchi ndokukupai advice yekuti indai kumba kwenyu sei imati imba ini munoida. Hanzichi? Hanzichi nemurume wacho? Bamnini hamusi kushowa remorse. Nai bamnini hamusi kushowa remorse. Ko mukadzi akamboinda ati kumba kwavo. Zviri sei? Ozodzoka kana masvigadzirisa ini. But muri kumuseka, but tikukubatsirai panapa imi muri kunoseka kukona muchiti kwanzi iwanzi usabate foni yangu. Saka pamini tomboti chimbotora kaedu mainini musadzoka kana imi mazvigadzirisa ini. Tombobvisa mainini pamuri kuti munyatsomisa mukadzi wenyu muone kuti chiuru hachibhadhari. Chiuru chagara chiuru hachibhadhari. But muroramba muchingozviita kabamini sendoti kudii? Muri kuputsa imba bamini muri kuputsa imba yenyu mega. Muri kuputsa imba yenyu mega bamini zvamuri kuita izvo. Muri kupwanya imba yenyu mufunge because mangwana muchamuka chi one day mukadzi asipo. Muchamuka mukadzi asipoenda mumuwani ari vapasi. Muri kuputsa imba yenyu mega. Ainda nemwana futi. Ayo bamini hamudaro mani musati disappointa kudaro bamini. Isatina ati expect zvinhu zvakadaro kubva kwamuri bamini madiaries. Right, chita izvi zvinofanirwa kuita makakanganisira mukadzi wenyu singaichita izvi zvamunofanirwa kuita mukadzi wenyu toni. Zvinokwanisa kuita ndichamuregerera then ndichatrial by all means. Mucharegererani? Imi ndinoda kutoregeregwa. Muda kuregererani bamini imi muri munoda kutoregerera because ndima yeura. Ndakanzwa iye andakamukanganisira ini. Makamukanganisira ka? Ndimi ndinoda kutokumbira regerero. Iye anokuku. Ndichamukumbira regerero. Rini? Toda kuzviwawo. Toda kuzviwawo muchikumbira regerero. How many times muchitora pamberi pavanhu vemashamwari enye chikugadzirisa muchindipfugamira muchiramba muchidzokerera? How many times mashamwari enye akagara pamasofa echikukanzerela muchizvikumbira rege muchiregera muchidzokera the same thing? Dedemari, can I accept this ruregerero? Ndaneta nemaruregerero dzisimeni shamwari dzavo dzitoripo family iripo achigadziriswa achite zvaanoita izvozvo kuti story zenyu. Saka todi hausi kuda ruregerero. Saka what's the way forward kwauri wafunga kudii? Ini sisime zvenemufunga isime izvi zvandisina kani mari wari kuti ndaambosimuka mbonogara negirlfriend ravo wambonoti upenyu wakaoma inini wakandishandisa ukandibvisa Zimbabwe ukandibvisa umhandara wangu wakandishandisa sime wachida kundishandisa ndosvika pakuunganidze mari 3 years dzese ndichiunganidze mari yechinzwa yese yopera achisapota magirlfriend kupea marenti imba ndisingagari ndichigezera mudhishi mwe munhu achinopera umwe renti ndichishindira kuti ndiite zvinhu kwazvo sime kuZimbabwe mwe munhu wanditora useless sime I'm too young but he used me ari kundishandisa. How many times ndichienda kuchipatara nenyaya dzemainfection? Saka iwe urida wafunga kudii reBerlin? Takukupa bhora manje. Iwe ndiwe une decision. Wafunga kuita sei? Decision ndeyako. Chitiudza zvauda kuti uda kudii iwe right now. Ndawambobuda waende sisine. Wambondononakira. Okay. Ende moto aindinayo futi. Because moto itakasendetese futi. All right. Saka bamini kwa ichimbobuda imiinde kaini. Muinda kaini. Because moto tisipanya mwezeiso. Ndakucheki. Wakanyeba.
yaanogara naye saka izvi ndofunga zvakazokura nakusvika waita sei aindonogara ega iwo akatomutamisa kuenda kunogara kumwe anga achigara neboyfriend yake vaigara naye akasvika pakuhaikirwa foni mukana iye mazona ainyepa kuti ndinoshanda kubasa achinyepa kuti ndinoshanda kubasa osvika 2 days anenge ari kumwe boyfriend 2 days odzoka kumba kusvika mukomana haika foni yake aunoti no mukadzi ndirogara naye ari kundinyepera mazona vatanga kuona mamessages aitainesana naye chiita sei vamutsvagira umwe vanhu ndikanzi ipopo vakazosimuka vachitonomutora na3 o'clock amino kwaidoyeni ukandasendwa message zvikazi iwe unofanira kuuya na3 o'clock unofanira kuuya parobot rakati rakati ndoparufira ningi naningi ndikashamisika ndikashokoti no zvinhu zviri kuzikana kupi kwezvi zviri kubva kupi nenhamba plate akataura zvese but pakazosvika pakuti no munhu murume aigara naye ianga haika foni akazoona zvese kuti no munhu uyu ari dani munhu akasvika kuti no tinomupfuura netuta ndopandakamuudza akatiza pamba aiwa saka imi bamunini kwanzi chibudai muinde bamunini kwanzi chimbobudai muinde kwapamela mumbonoguta henyu komugozodzoka but berlin ini on the other hand ka kuti tivati bamunini vabudeka tikutovatuma kunonyatsonohura manje naberlin this time vananoya neaids chaiyo handoona saka point wasei because vachabuda iwe mari tongoti yasara iyi iripo unogona kusara ukararama but iwe kubuda kwavo ndokuti kundihlisa nokuti vakazodzoka uchavatambira iwe kana vadzoka vanofanira kungoona upenyu chinondirwadza musikana yemuhombe kwaari musikana muhombe kwaari kune mwana ane 12 years wekutanga wacho wechi2 ane 8 years ndo zvinhu zvino ende izoni kana mukaenda kufacebook vangu mukaenda kufacebook me and better than but handizviti chii kuti anoshandisa mushonga kana kuti anoita sei handikaziyo sine saka kana anoshandisa mushonga ini handingakwanisi ngambosimuka mbe ndonogarawo ikoko kozini ndaneta everyday unogara uchichema alright alright ngatiitei so regai ndikatei ndikufonere airtime yavo yakupera ndikufonere kuwhatsapp then timbonzwawo masisters enyu nemabrothers padiaries apa kuti vanotaura nemi kuti chii tichage way forward handiti mirai ndikufonere kuwhatsapp right nyaya dzevana idzonetsa vana vanotoda counseling yakasimba vanotoda marriage counsel akasimba ufusha handizoti tinayo here marriage counsel mucomment section abatsire vanava tinawo here vaya vandanchimboti havasi kubata foni vazonisendera message venyaya yechi number 2 kwaiko zvino zvigaizi handifungi kuti nyaya yavo tichaiita nhasi vari kuti im ready vasenda message hanzi im ready but patave netime manje handisiti nyaya yavo yechi number 2 vatamboshaya vaya vangapinda here panguva inoyi I want to open lines for you people. Let's help these kids antika asi vachazopedzeravo counseling yavo kuseri tambotsvaga professional counselor wezve mudzimba kuti akwanise kumira navo because as it is right now ina handikwanisi kuti ndiudze mainini ava kuti mainini siyai imba kana kuti mudai aiwa handikwanisi kudaro kuti ndiudze mainini siyai imba iyo budai mudai inini host handikwanisi because zvinoitika ndezvokuti mangwana ndinofamba chisimeli vakaputsa imba yedu handimona mangwana time after 3 months zvinogona kuzonoma kwavanenge vave vozodzokerana konzi sisimeli ndo vakatiputsira imba saka tinobvunza munhu iwe wafunga kuita sei decision yanenge ataura ndo yatinongomirawo nayo chedu kungomuonesawo kuti kune zvirwere kunodai kuti zoti buda hatikwanisi ini hangu handikwanisi imi munogona kudaro imi munokwanisa kudaro comment section munogona kutaura chokwadi kuti aiwa kana zvaoma buda rova pasi sha tiza uende noupenyu hwako you are allowed but inini handikwanisi andimoona we can answer Simeli, you can do the next case. Okay, let's wait up until lipo tombo trama case because nyaya vana vaina kupera. Can you please call varuda ubasera ndineva ndoziva nokutenda kana vachida ini ndikansela nokutenda uri mwana mudiki iwe utorizera navo nokutenda una chaunga kansela vana noku unokangana kuziva kuti uri mufana wangu nechikutevera nchikuona munoti madhayari zinensingakoni here imi vanai then ndiri pamafriends list yenyu hangu ndichikuonai muri mwana mudiki haungakwanisi kuti uningirire hanzi phone Pamela tinoda kuzomufonera kana vaviri ava muchinge vapedza kudhila navo anomaona kana vapedza kudhila navo vaviri avo then tozofonera Pamela kana mati phone Pamela ngaafonere handiti for now guys phone aitinzwe vada kubatsira vana ava phone aitinzwe tibatsire vana ava kuti vana ava voita sei
Kola hello. Manere simeli makela. Taswera masala sana nda expecta kweli yenyi papa. Ndana katovhura maziso moyo wangu chitinhira ndichibatikana ndichindwa baba vachinatotsinhira vachidai ndakamboita girlfriend ndikaita imwe vakaita imwe vari kuchinja hembe. Okay. Simeli ndoda kuti vanditeerere bamini ndinotoda kunya kutanga navo ndivaudze chokwadi. Ndatosaudze vanhu nhema ndatoa ndechokwadi. Kana watora mwana wavaridzi waisamumba wamuda yavari kutsvaga inotenwa kana iwewe murume uri kushowa more love mukadzi anotena respect. Tereyi nichiudzwa namama ande Respect yavari kutsvaga baba kuti mukadzi hachandi respect. You hate akaona kuti uri kundirwadzisa anenge akushe kuti what wrong to anipedzera asingazivi kuti respect ndeipi nokuti uri kungomurwadzisa wamunomuhurira uku akubata ka 4 times achingozvitsva ende vana vadiki uri kuti unoda respect mukadzi wangu hachandi respect hachazondai wambotsvaga here kuti chakonzeresa kuti respect munomupa chii paukamutora anga ari kukuti baba baby sweetheart how are you how was your day zvachinja akuchingokudana why ane chiri kumurwadza chiri pamwoyo pakati unoda kugara wakangoregererwa every day mazuva ese unogara kwanzi sorry baby mangwana azokera sorry baby handineti handisi munhu ndiri munhu kai ndine mafeelings ndinorwadziwa anorwadziwa mukadzi uyo ari kurwadziwa ende zvedu zvamakuita izvi hazvina hamungoite kana vana 5 kana 6 because there is no marriage. Marriage haishandi akadaro bamini. Marriage haiti kubasa kwandiri kushanda kunjidzi kwamaadvazi vangu ndiva ndinonotoreraita ndichinesa mumba mangu no. Marriage haishandi seizvozvo. Marriage inoshanda nevanhu vaviri nokudanana kwamakaita nokuwirirana kwenyu. Nokuti uyu mwana uyo wakamutora kumba kwamai vake kuna baba wake namai vake ukamuda iwo nemwoyo wese iye akakuda nemwoyo wese. Saka tigarisane tite baba namai mumba. Rudo runodhisevwa whether you have it or you don't have money. Kana mune rudo hapana chinokupa kuti uforse mumukadzi kunze unoona wako wakaita mumba akakosha kwauri. Asi mamiriro wenyari mumba haasisina kukosha nokuti maravira mhodzi dzakawandisa muchingokavira kwose. Hamuchanzwisisi kuti pamere uyu ari mumba uyu Belinda unonaka here uyu wamuri kuenda Georgina uko kwamuri kuenda kwaanona akadini hamuchanzwisisi you are confused because muri kutora zvinhu zviri wrong ndinochona matotambura tambo yemarriage. Amen. Ino zvimukada kuedza kuisunganidza yangu mapundu emaronda. She will never trust you. Kungobva pano kusvika pamashopusapo anenge achiona kunge matorara nevakadzi 600-700. Haambofaka kutrust musamublema mukadzi uyu ene inini ndichadzoka kuna mai nina musamublema mukadzi uyu because trust yatiza mari. Atoona kuti ndiri kugara nebeast mumba. I'm not staying with a real man. A real man, you don't hate something that you love. Respect inodhiservwa. Sisimeri chinhu chinonzi respect chakakosha mazuva. Ndichiniwa mazuva sisimeri. Murume ndinomumukira makuseni kumugadzira chikafu apa nokuti anondida. Kana achindida ndinoita zvose zvakaringana maari. Nenguva unotozwa ari kubasa kubhedhi waswera sei ari sebhedhi wedu. Ndopanotadza kuti muchiri murudo murumba muri mumarriage. Ukangoona pasisina pokuti munotekisirana ari kubasa bhedhi waswera sei how are you I think I'll be late to home nguva ne5 minutes but I'll be here to home. Nguva nemhuri yako chekuenjowa iyo mota iyo madhasiti hatongoizivi pangu uri kungopanda vanongowa uri kuisa why did you marry them? You are not an idiot. You still want to be a boy. You don't want to be a man. You are not a man. You are a boy. A very coward one. True. You are not get married. You are open the boy. Wako wese chikomana kutata chikomana chijaya. Open the ujaya wose. Kana wazo rone PDS. That's up to you. Unyano wari zakaro wono unakamuwana. Whatever is time wasted. My name. Look for a job, my sweetheart. Look something to do. Don't depend on men. If I am my batsira, you also
akamuregerera mukadzi ati toenda basa hey I provide hey I'm a father. What kind of father you are not providing everything? You provide with love and respect mukadzi wako chimukudza kwete kuti ufamba chingoti zipi yako munhu wese anoziva kuti ndegreen ndepink wakapfeka mendrive yerudzi. That's bullshit. You're not respecting it. Maini mtsvagai basa ende usachema ukatochema unongochomupa maine moyo anonotora Georgina iko zvino anobva kuna Pamela anoenda kuna Sophia. Usachema. Find something to do for your life to look after yourself. Get money on your pocket and feel proud for yourself. I am a woman. I can do this for myself. I can save my belongings as a woman. Don't say that he must go. No. Asaenda. Aenda. Iye kana iye murume uyu achikuda chaizvo uchazongoudza kuti bai vai vakafunda vai vakaremisa. You will come back and orwarara achifa kunyengeta iwe. Find something to do. Wochigeza manje zvokuti uchifamba apa iye ndauti ndapedza question make yokuti what is next. Ndatorohwa neshoko kuti mai ava vachinja kwakanaka. Zvisakubudisa misodzi yekusoro kubudisa tears. Go to work, get your own salary, do something, provide for your child, provide food in the house. Don't ask him everything. We must ask himself what is next. If he really loves you, say, baby, come, let's sit down, let's talk. I want to take this fight. Asi kana muchiri kuda kuti mudzokere paujaya pamini budai munoita ujaya hwakakura kumenezi ndati muzororana kuma 40 years okuisfine. Mwana wavanhu uyo muri kutora reta uyo regai nekudzisimere vanhu vanozofona vachiti pane zvati kusakana nazvo ndakazodai bitterness inochera chimwe katsi yakakura. I know. Ukatorwa nebitterness ukatorwa nedepression inonoita ronda rinoita ronda sisimeri rinoita ekatsi yekuti unenge wakabata baba ivavo nangu akaenda kudzo anonosangana nazvo agopamba maprofita kuti musha kwako ubudi wakanga noti wafira wachaitizona naiva mwanhu mwoyo wamupwanya mwoyo upwanya ndozvinokatsi izvozvo kwete zvokuti ndienda zvoroiwa usina kuroiwa unonge wazviroya wega. Amini kana mchina mukadzi wenyu vadaizipengise mati 2 regai ndikuudze chokwadi this is South Africa. South Africa ine vakadzi vese unoona vakakura mumashuroko vakareba type netype saka kana dzako dzisingakakati idzi ndati budai mumba mumboenda muzouya mabhara muchisundwa makuchaya manyoka muone kuti munogara ugirlfriend wo makuchaya manyoka vanodzingwa munodzingwa munoiswa kuchipatara munodhambwa kuchipatara munofira kwenyu. Yes, vari pane mwe foni. Oh, mirai murume womwe kolo ya ari kufona. Mirai batai makadaro. Baba Steven. Hello. Mirai ndokufonera ibhekika. All right. Right. Sorry. Murume wevamwe vakamirira kupinda pashow ari kufonawo. I hope Mirai ndadropa baba Berlin, baba murume wa Berlin. Right. Enderai mberi vakunzwa. Go ahead. Bai zvamuri kuda lifetime yamuri kurarama but is a wasting time. Sisi many chimuri chakaitwa long time ago. People they are making money to progress, to have a good life, to live happily. Because takurarama in a once in a while. But if you don't want happily, you want to destroy your life, let that other party now you walk out are free mupenyu wake asasangana nemarwadzo akawanda womboita jaya ungozvigarira uchihura hako uita zvihure chako. Hakuna chinonzi respect chisina love bami. Respect inoshayiwa with love. Ndinorespekta murume wangu nangu pane vanhu ndinopfugama kuti dedi maswera sei. Ukaona zvisingasaitiki chii chiri kukonzeresa. Research yourself and then find it to your wife. Are you happy, baby? Are you still grieving on that thing that I did to you? I told you I'm not going to do it again. Then you repeat it again. Aizva zvinhu zvekutotoka zvepadeni makabva kuita kunge zvimwe zvese akakuregerera oramba ari kuregera uyu muri kumutocherei mwana wavari. Why did you marry? Let her go back kumba kwavo.
is only the safe place that she can be. Kumbe vabereki vake kwaanonodiwa mufuva ndingapake namai ake vakazvinzwa vakasitakura mabhegi kubva kumusha kwazo kuti mwana wedu togara naye vanotora mwana wavo ivano kuti kana kubvunza kuti makaroora mari hamuna kuroora mari inombosvika kana mari yakati kuti musadaro vanhu vamwari musachemedza vana vanhu mainini nomo kutsvaga makudo mugudare wanana sisimera murume haafuvuriwe foni mazwa kana muchida kurarama ine free of life of marriage asi marriage ine maparticles 2 anoda kuti mugare muchiziya kana musingagoni mubva matobuda nazo mumarriage kana maroorana mababa nemurume nemukadzi hakuna anotanzi haisi yangu ichi hachisi changu ndezvangu hakuna zvangu ndezvedu takaroorana. Why did you bring me home? Wakandibvisei kumakwedu ukandipinza mumba mako kuti unoti I'm a part of your life. I share everything with you. Asi uyu murume wenyu uyu nemaonero angu andaita neunzwi rake rakaderera nevhoisi rake rakaderera is full of stubbornness urimo. Saka imimi mugona manje musabata foni yake regaite zvake imimi tsvagai zvokuita kana kuhodha kana kutengesa kana kutsvaka bhizinesi kenyu zvinokupai kuti muve free paari muve nekaspace kana iye achina pokukueya koden you will change himself because chihure hachichinjwe nekuroora kana kuponda kana zviri musoro make nokuti zviri mubrain make ndiye ari kuzvinzwa iye pamwe iye ane zvaari ndoda kubvunza pamunoti muri kunyaya kutsvagei manzwa kuti kune ipi yacho nanoti zvinenge zvakangofanana amene katoona kwanza kuti kune mukrimi here yakadii hakuna kana krimi inobveswa ndiyoyo zvimwe zvakangosikwa najehovha. Asi kana musingamudi mwana wavaridzi munodzosera kumba kwawo ari mupenyu musadzoza munhu achituna munhu anofanira depression akarara mungati munhu akarara mamusiya akarara munhu akatadza kumuka nebp nedepression munhu achingofunga ndiri kutadzireko baba kana muri kundizwa bamunenika change your attitude statina maaraziya yakaya haanakidzi kumwa kana usina kuaga muchi ndida kukudza itokwadi pamupa mwana musafunga kuti vakakuhama kuhamwa vamwe vacho vanongoti ndinoda kungomwa hatidi kutaurira nazvo kunyeperana tisabhabhadzirana zvimwe zvinobva nepain mukadzi ringe anotakura ronda rokuti haapakafunga kuti ndiwakandivigira kurwara ndakandiri mupini munozoti mangwana anokuti atitadza kuva nelife yangu yakanaka ndakurarama imwe life ndichidependa nemedication nokubamisana pakoyo how do you feel anotora banga vakubaya akashaya munhu anomubatsira mangwana sadaro bamuni ya wrong muri vana vadiki kwandiri ini hamira nemakore mangari mototi akawandisa kuti mutibati vana venyu but muri kundirwadziwa papese panaite naichisimire ndava nevhuri nditaure ndichizwa muchina topindira chaizvo kuti ndakatomboita jesu mwari wenazareti vainini tazinizokuita uye musachema kubva nhasi muti muti zisimeri nditsvagirimwe zvekuhodha ndichitengesa koko kwamambuda zvokunzi kune mukaka mujobhe koko muchitoro nemomabhongere mukaka muchitengesa wakakora muchini find something to do with yourself kuti mubude mumadepression aya nekuti ndedishuga ndedisauti ndedemuriwo ndedichii be a independent woman who can stand on his own grounds. Nangu mukaenda munoita fokoro yavo munonguva ndidhedhimanheru mapirasi regari ngokudza vanoda kugadzirira size. Don't ask him where have you been, why are you late. Usamubvunza munhu ndaakanangurega kwaari kubva zvakanaka itete muri kudasadza here ini mai yangu zvavakandiudza inogadzira murume anoda kuhura maningi ndokuno kwandoda kubene kuti vakandiri kuenda ndambovhunzwa okuti ndiri kuda ndiri kuendepi ini chida mumagorosa pane mwana wangu takageza takachena zvokuti mpe amborwadziwo saka muri kuendepi inozva muri kuendepi kuendii zvatosongosvika baba ndisongosvika zvidi asadzidza patikusvika memechi takufilawo kuti you are something uri munhu ari so special. Treat yourself special lady. Usatombosoro chichemo chiti ewe maiwepani tabata foni tazoda unotofanira stress nedepression ngazi yamwana wako vakuita kudza chuma options amupa kuita nhasi kupanasi kana muchirukada muchida mukadzi wenyu mogara moita baba asi kana munoita boy mokuda muinoita mukomana jaya mubva manozvigarira mubva munoita ujaya kuti no marriage no what it's good uyu momusiya into peace because haasi kudzidzisa imini imi hamusi kumuda ndapedza navo zisimeri. Amen. Thank you very much regai tatototi alright maita basa neadvice yakanaka kudai mama vevana right
Right. Saka guys, atisina kungokola wachataura vapedza masports because tine imwe nyaya yakamira pastandby yatanga tichifunga kuti hatichabati. Saka nyaya iyi ndoda kuti muitererewo futi mudzidze handika ikapu zvakare iri kuyapa ikapu zvakare iri kuyapa. Saka please totenda chaizvo. Bamnini kana mafunga kuti munoda kukuita zvamaudzwa munoda kuapologiza mukadzi wenyu, there's a better way of apologizing than kungoti sorry nemuromo. Munotsvagirawo mukadzi wenyu chipo chihombe chekutadza kuti chokwadi ndiri sorry handika moregererana nemukadzi wenyu zvakanaka. Handiti Berlin ndofunga maudzwa zvakashitaurwa panapa handika kuti that it chichatangai kufara nhasi chai nhasi chichatangai kufara chaiko nhasi chai handiti chibva imatotanga kutoita iwo Bamnini nhasi maiguma inafanga kukumbira sex chitovaitai doggy style mutange nedoggy style mazvinzwa kana mapedza doggy style imovashandudza chaizvo asi mushandise kondomu nokuti vachiri kuvaviwa. Anti muri kuzvinzwa ma munyatsoitwa chaizvo nhasi zvokuti mangwana mofuma yenyu munoenda kunopiwa makrimu enyu amunenge muchida kupiwa yamozora moita zvakanaka. Bamnini dzikamai zvachose. Saka Berlin ndichange ndichikufonera avari kufona ndianiko vambomira kufona ndichange ndichizokufonerai ndichikutevererai kumasure mese nichinzwa kuti zviri kufamba sei kumba kwenyu anditika asi ndichakutsvagirai munhu achakukanselai mese andika kana manhereke ega ungoti 30 minutes nemi kansela mukuru munhu mukuru achitaura nemi 30 minutes kusvikira maabhoma kunyatsowirirana pane respect manyatsona zvinhu zvaaright ozosiyana nemi. Are you up for it? Munoda here? Yeah, ndinoda chechimene mukandionerawo kana munhu anenge achida kana munhu webasa panodiwa munhu webasa. Okay. Kwemi Bamnini muri kuida here counseling? Yeah, counseling ndoita. All right. Pakanaka saka ndichakubata ekuseri ndokupa here gai tipinde mune imwe nyaya handitika izvo zvine machiita imbokisanai mhani ndoda mbowa kuti mwa ndoda kuwa kuti mwa apikisanai. Aiwa ndina kuiwa pamai ikisere waseka one night Berlin ishiwa here wapo wakisi kana vari kukisa pasaidi wapiwa kisi Epadama. wapiwa epadama ai wapiwa epa muromo paude mapei piwa epa muromo itodla ndikavakudle muromo uyo Bamnini ndlai munhu muromo yaha yes ya mwana avata here Aiwa. chiitai kuti mwana avate muchitangazve izvo zvimanga mwana atovata semakisi waenda kutoti chitokururai itoita izvo chitotangai kutofamba nebhora zvino uchivadzisai mwana akamuita zvinhu zvenyu mangwana nda kuwa kuti uchindifonera uchifara weBerlin kuti ndakafadziwa ndakanakigwa madeko handitika Ine ndimbotanga ndaja kwenda ndani 3 days ndisingachi. asi nhasi chikafu chako pinda kano kuti wakuzvatataura nyaya yapera asi chichapindawo kachikafu handiti Ndichapinda kana ndaona behavior yawo yachi. chimbodlaiko zvino kana wapedza kudlawo imi Bamnini wefidhai mukadzi uyo muchidla dlai mose mutiri 1 nemukadzi wenyu kana mapedza moenda kuno matogesa ndingadei manogesa mose mochitanga henyu zvekuita malavington enyu handitika alright iripo ndokubata ekuseni handiti alright sha tinoita kuti vafare vanenge vambovechema vave depressed sati tichiita kuti vadi vawane kusununguka vambosekererawo vafare vabvise chistress dziya dzavanenge vanadzo handitika ndizvo zvandinosangana zvizvo nendichitokudzai ivo ndiri kutozvimwira marula yangu chaona pepa lakapiniwa pa itai muchisa pepa la pamarula apa itai muchisa ma5 cents apa pakuti tenge pepa izvochona nefriday ndichiuya panapa ndisina kana bhotoro hakuna anondirangarira kutenga ibhodhoro mukwane madiaries chiregai ndidonhe ndidzoke nevavakamirira handitika musaenda kure chiregai ndidonhe ndidzoke handitika then